personal to you. Do you understand what I'm saying? Hallelujah. Isoko raita personal to you. Ndakapa example last time. Ndikati Jesu Peter anoti kuna Jesu. Jesu kana murimi ndiudzei kuti ndiuye kwamuri. Hallelujah. Jesu anoti uya. Ari kutaura nani? Na Peter. It's a personal word to Peter, which means it's a rhema word to Peter. So for you know varapa Peter faith. Don't say Peter anafapa pamsoro pe. Dai John akabuda akataka kunanga iko John ainyura because haisi shokora. That John. Hallelujah. Vamwe vanhu vakaona shamwari dzavo dzaenda ku-UK. Pamwe akareceive a rhema word kuti your breakthrough is in UK. Iye ada kutora shoko riya avharita rake. Achisvika ikoko akavharwa. Hallelujah. Nandiverenge kunewspaper ndichinzwa umwe murume akaenda kuDubai. Ane 1 week asvika kuDubai. Hanzi building yakatsva. Akatsvina mukati. Hallelujah. Autoga mari awana visa awana zvese achikusvika kuDubai avhatsvira ikoko. Hallelujah. Pamwe akanganzwa shamwari yake ichiti ndaenda kuDubai zvangu zvafaya. Why? Because shamwari pamwe iri kushanda nerhema word, specific word for you. Hallelujah. Chakuwaza the body of Christ chinhu chinonzi photocopy. Hallelujah. Chinhu chinonzi photocopy zvaita namaingwenya initofanira kuzviita. Hallelujah. Nditiri kuona izvi ndiri kutanga kunamatira vanhu. Hallelujah. Ndaiva so concerned with anamatira vanhu. Avanamatira achiita sei. Hallelujah. Akaisa roko paya, akaisa kusaidi kana pamusoro. Hallelujah. I'm trying to copy. Hallelujah. Kuti see, where is the secret? Hallelujah. But the issue is not about the doing. Hallelujah. Is what have you been told? Hallelujah. Pane zvinhu zvawakaudzwa naMwari wewe. But hausi kutora izvozvo, unoda kutora zvakaudzwa John, zvakaudzwa Peter. Hallelujah. Because of that, faith will not come to your heart. Hallelujah. Because the faith in who you chete kana shoko raMwari, the spoken word of God, when it comes to you. Hallelujah. Zimanguva, we confuse faith with confidence. Hallelujah. Tofunga kuti tine faith isu tine confidence. Hazvinoita chete. Wakamira pamusoro pechii? Wakamira pamusoro pemvura because hapana shoko rawapiwa. Hallelujah. Uri pamusoro pemvura ukutaura kuti zvinoita chete. Uri kushandisa confidence hama yangu. You need to use faith, and faith comes from hearing the word of God. Hallelujah. The minute ukanza kuchinzi hear, which means something is spoken. Ndizvo here. Ndikati waraiti zvinoita here kuti ndiwane ndakadai so. What are you doing? What I'm hearing. Ndizvo here. Ndinoti I am reading. Hallelujah. Hearing, it is an element of speech. Hallelujah. Paneka kutaura kakutoitika. Hallelujah. So which means kana ya hearing, there must be a speaking, and God must be speaking. Hallelujah. This ndakambokupa example. Hallelujah. Ndikati rimwe zuva I was reading Matthew chapter 10 verse 8. Ndakukuratidza kuti how you can hear from the word of God. I was not just reading, I was meditating on Matthew chapter 10 verse 8. Ndandane time ndakangomutarisa Matthew chapter akana ndine time azikutaura zvimamini. Ndikutaura amene akati ma weeks kana akati ma months. Hallelujah. Ndichiri kana ndivhura Bible ndinoenda muna Matthew chapter 10 verse 8. Ndokuverenga a very short verse. Ndotanga kufundisa pamusoro paizvo, pondering. Pfungwa dzangu dzichingoenda left, right and center. Ipapo chete. Ndizvo here. Apa all this time I am reading Logos. I am reading the written word of God. But the one day ndakagara pasi, Matthew chapter 10 verse 8, akaita kunge akamuka so. Ndakafina verse ichijamba, ichipinda into my spirit. Ndakanzwa kunge ataurwa. Hallelujah. Are you understanding what I'm saying? Yes. Let's talk about the art of meditation. Hallelujah. Yeah, it's a rhema word to me.
Faith at that moment was imparted concerning that verse. Hallelujah. What was the verse? Matthew chapter 10 verse 8. Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, and cast out devils. Hallelujah. But the first part, in the like to meditate on the first part, heal the sick. 3 words, heal the sick. No more words are going heal the sick. Hallelujah. From that day, that I just go check this out. From that day, hallelujah, the sick prophets can attest to it. Hallelujah. When we are accused, hallelujah, accused of people, hallelujah, and it was just praying, and my testimony, I think, testimony. It was a prayer and like testimony. Prayer like why? Because the word has become rhema. It's now personal to me, and it imparted faith. Hallelujah. Amen. Not to the Bible. Isaiah 54. But this word does not become personal to you. But I'm so saying, why it's not in your spirit, it's in your mind. Hallelujah. It's not a rhema to you, it's logos. General word of God. Hallelujah. Alright. Hebrews chapter 11, verse 1. I can feel that someone is getting it. Hallelujah. Someone is getting it. Hallelujah. Hebrews chapter 11, verse 1. Hebrews chapter 11, verse 1. By Beru, chapter 11, verse 1. Can you hear me? About apostle? No, about apostle. Come on, I'm the Bible reader. Because I got to read. Hebrews chapter 11, verse 1. Hebrews chapter 11, verse 1. Kaba Hasan Dele Kasoto Shete Kisaha. Remandala Hasum Shete Kisaha. Gathering Gariwan. Hebrews chapter 11, verse 1. Yes. Now faith is the substance of things hoped for. The evidence of things not seen. not seen. Right? Many people tell something that but when one comes to the change, the faith, they change, the hope. How does the difference? Huh? Difference between the faith, they change, the hope. Yes. Inina mai wangu kanapane munane chinjinozi wopuka amai wangu. Amai wangu wana kuti zvinhu zvashata. Vanomuza kuti mwana wangu zvichanaka. Ku South Africa yakanaka sei. Ndio mastatements avo. Amai vangu kunyangwe zvinhu zvaoma sei vanokuza kuti zvichanaka. Haisi faith hope. Hope haichinje chinhu. Hope inokuita kuti usazvisungirira. Hope inoita kuti usaite stress, huh? Hope inoita kuti uti zvichanaka chete. Koma mezvakavanakira sei? Neniwo I will testify one day. Over what? Ndakamira pamusoro pefaith. Ndine faith. Haisi faith hope. Hallelujah. But faith is the substance of things hoped for. Now I have the substance. Nachibata. Hallelujah. So faith nachoti. Hallelujah. Ndatochibata hope ndichazo. Hallelujah. Saka mama Christians anona mata ane hope vasina faith. Then go vati mwari but ndine faith. Ko says usina kuita. But faith ndinayo. Aiwa vamwe vasho havana faith. Vane Hope. Saka anachida kungo tikisa ipapo. Kuti faith ne hope zvakasiyana. Saka iwewe unofana kuzvibvunza kuti une hope kana kuti une faith. And rangarira kuti faith hachisi chinhu chokuti unoti mazuva ndakuda kuita faith manje. Ndakuda kuita faith. Ndakuda kuwedzera faith. Faith inouya neshoko raMwari chete. That's it. And shoko raMwari usapinde usadai so over what? Ndane faith man.